Right, mhuri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHarare 363 pari pachenge ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe maharo tena on that notification bell kuitira pese pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri munhu wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sikati kuti please don't forget to subscribe motena on kakabhero kaikaya. Mhuri yeZimbabwe ndine update yandinayo. Update iyi ndeyevang'anga vari kutenderera mastreets esocial media. So doti mutaure zvamunofunga mucomment section kuti ichokwadi here kana kuti manyepo. Nyaya idzi handigoni kudzijaja kana kudzitapudza kana kudziwedzeredza nekuti inyaya dzeng'anga. Ndakazowedzeredza zvinozonzi hatirare ndiye akakonzeresa. Aiwa, but vari kubata basa riri kufamba zvavo. Varoi ndoko vari kubatirwa ikokoko. Ndo zvatiri kuona mastreets esocial media. Zvanda kuita ndakusiyai muchiona video. Much love. Baba, munorinda mukomana wakareyu ndoupi mkowa wacho? Mkowa wake ndeuyu ushe. Uwe uri hapo uyu? Iwo uchanga. Cheka irayi tiende kwakareigwe. Cheka irayi. Evo, karanga, cheka irayi uye pakarepo pamkowa wamukomana. Uragoni rakarero. Uragoni rakarero. Dzokasure. Dzokasure. Evo. Chenga omwe. Wopinda namurerwa makare mukatumo. Wosongoridza kune nhumbi dzache mukomana makare momuneswa nhumbi dzomukweromwe. Wonotora nhumbi dzakare dzouye nadzo pano pamukowa. Cheka irayi pane nhumbi dzache anokuratidza bambo wachene. Cheka irayi chenga omwe usatye rakarero. Chenga omwe. Pane nhumbi pakarepo nyamura dzakadaro dzose. Chenga omwe. Musakundwa chenga omwe. Evo. Chenga omwe. Murerwa. Cheka irayi uya ino. Tseta pakarepo uyo chenga omwe. Tseta pakarepo. Mkwere wangu uyu mamuona. Aribera akabata pakarepa. Ewo, pane chirombo chiripo pakarepo ndamukwereyo. Rese riri kuitika pamukwerero kupenga rakareri. Urombwa. Chatinetsa sezeni. Urombwa murerwa. Chatinetsa cheko ndu. Ewo, atakudza zvinhu sirizo ngoma kubva pavakafa. Zvakandiremera. Zvakandiomera cheko zokuti maiguru cheko ndikuona kuti kugara kwarutoita nemunhu zvekutoma. Chirombo icho. Echo chirombo icho. Chiri makaremo. Chirombo icho. Tora manzi kwakareko. Tora manzi kwakareko. Chirombo chakarecho. Chenga omwe. Iya ino murerwa. Nhuka ino. Chiripo kuita chibodzi chakare. Chenga omwe porika mukati makaremo. Digire icho. Sagara karero. Sagiro. Iro. Kwete murerwa. Iro saga rakarero. Yanaro ino. Aribe mutambo odambe pano. Aribe mutambo odambe. Tarese rakareri kuwapwere wakarewa. Murerwa. Samanzi pakarepa. Ndio, samanzi ndio. Nokuwara paka. Ariona murero. Tariona ishe. Hero. Rese rakareri. Kuitwa pano.
unoranyasi Tinotenda sekuru. kwere wakareyu mumutsudzure resero ndatambanudza Mukomana weshi ndiro ramakandikokera pamukova penyu pano ndiyewo wombarume shawaita madzudzo rakare riripo pamukova gondwa rakareri saka ndochachichimushandisa sekuru. kwere wavari kutsvera yakarei pamukova pano ewo toenda mumukova tokurukura resero riripo nokusunungura wapwere nyeredzi dzese dziri kutenderera nzero nevasiri kuwana misha kubvara nyasi ndatsika pamukova pako kuno wariona riripo pamukova pako kuno rakanaka rakarei kuno randinaro mupwere wakareyu pasina mawiri matatu mazuva mupwereyo aiwa akutumika tinotenda sekuru. Tichaita kuti zviperere sekuru. Aiwa pasina mawiri mazuva akutumika ndisati ndabva pano chamutuma onoshamba oshamba ega obenuka ndamunoti anga achirira barakarero aiwa ndatsika pamukova pako kuti ndisunungure wapwere ndiro rangu randinoita mukomana aane nguva yakareba sei achirwara? Mukomana akatanga ari form 1 svikira izvezvi nofunga paane 10 years achingorwara marwariro ari kuita iwaya. Alright. Saka ndezvipi zvimwe zvaanoita zvinonyanya kurwadza imi samai kubva atange kurwara kuzosvika izvezvi panopamba? Chinondirwadza ndechekuti haagari pasi, haagari panzvimbo, haavati, anenge achingovata achingoita zvaari kuita izvozvi. Kana isu wacho kuvata hatitovati. Saka kutaura naye kumushedza lai kuti kumbotaura naye munombotaura naye? Kutoshedza kwacho kunotonesa. Pamwe ndikatomudana izvozvi pamba toya kudai ndo patotanga kuti abvume kuti auye pamwe pesa panga chiramba. Saka muri kuti nhasi zvitori nani? Nhasi zvitori nani zvokuti munokwanisa kukomunikita naye nani? Ndogona kutotaura naye izvezvi. Ishedzo yetu Tinotenda. Uya kuno mwanangu. Uya kuno. Pakaipa. Tarisire kuti kubatsirwa kwataitwa nasekuru apa nekufamba kwatakaita kuMaria apo kuzvipatara kumaprofita kwese takafamba kwese. Saka tarisiro yedu ndeyekuti dei mukomana aitawo zviri nani nekuti tanzwa 10 years mukomana uyu achingorwara kubva pakafa mukoma. Takangosira mukomana uyu achingorwara nanhasi ari kungodaro, asi nhasi zvotori nani nekuti abvuma kudedzeka padhuze achitobvuma kutombobatsirikana nekuita zvaanenge achitoita. Haabatiki mukomana uyu, kana isusu totomutya chaiko. Demo rake rasi pese paanenge ari achingori naro demo irori. Saka tinotarisira kuti sekuru zvavatiitira izvi zvinogona kutiyambutsawo.